uye mweya waMwari aigarira pamusoro pemvura. Pane point yandoda kuti ubate. Point yandoda kuti ubate ndeyekuti vhangeri, shoko raMwari, hariuyi kwauri zvakanaka. No. Pese parinouya pane paine zvakabhenda. Rinogona kuuya Mwari uinayo asi wakanyura muzviri. Nyika ino payakasikwa zvazvisiri right. Bhaibheri kuti iro nyika yakanga isina kugadzikwa. Chirungu chinoti yanga iri shapeless, yanga isina shape. Ndo zvaivepo zvonzi paive pakadzika. Chirungu chinoti void, pasina chinhu. Bhaibheri roti paive nerima. Pese panosvika vhangeri rinokuwana uri spiritually shapeless, uri void, usina chiro. Rima rakakufukidza. Zvonzi chega chinenge chiripo mweya waMwari. Saka mweya mutsvene basa rake raakaita panyika ino rekutanga raive rekuti kana nyika ichisikwa mweya mutsvene anenge aripo akagarira achiita make sure chanzi gomo igomo. Obva aita kuti gomo rirambe riri gomo nekusingaperi. Chanzi shumba, gudo, mutiro, bveni ngachirambe chiri gudo nekusingaperi. Chanzi uswa hachifaniri kuzochinja choita ndebvu dzavanhu. Chofanira kuramba chiri uswa nekusingaperi. That's why iwewe neni tinowirirana kuti zvose zvinoitwa naMwari zvinogara nokusingaperi. Nokuti mweya mutsvene aivepo nyika ichisikwa. Obva arunga mbeu kuti mbeu iyi irambe ichizvibereka nerudzi rwayo nokusingaperi. In other words, aipreserva. Mweya mutsvene ndiye preservative yembeu dzose dzakasikwa pano panyika. Dei pasina mweya waMwari, vamwe tingade tambwa, vamwe mungade mapete, vamwe mungade madzvinyu, vamwe mungade, but Mwari wakapreserva zvose in originality yazvo. Tarira vanamai hakuna whether wakazvarirwa mundege kana muhospitari kana muhotera kana pasi pemuti, hazvina basa wakazvagwa pai. Varume vese ndebvu dzinoenda pasi pemuromo. Whether murabian kana European kana American kana African, ndebvu dzine nzvimbo yadzo. Hazvina basa wakazvagwepi nechimiro chakaita sei. Nekuti mweya waMwari waipreserva mbeu. Rimwe basa raiitwa nemweya waMwari kunza shoko raMwari achishandisa vaprofita nevaapostora. Ndosaka Bhaibheri tinaro kusvika pazuva ranhasi. Pane vanhu vakatraya kuribvarura, vamwe vakaripisa, vamwe vakariita zvese zvingaitwa, asi shoko raMwari rasvika kwauri nerurimi rwamai vako, because mweya waMwari ibasa rake kupreserva zvinhu in originality. Nobva panapa patipo verse 26 yaGenesis. Ngatite munhu nemufananidzo wedu. Nobva 1 John chapter 3 kwekupedzisira kweBhaibheri kwati tinozviziva iye nhasi kuti tiri vana vaMwari. Hazvina basa kuti uri wedzidza ripi, uri wechechi ipi, uri munhu akaita sei. Zvandinoziva ndezvekuti uri mwana waMwari. That's all what I know. Asi vhesi yataura kuti tiri vana vaMwari inoti zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Asi chatinoziva
ndechekuti musi waanouya chibwe chitedza iye mwanakomana wamazvigona Jesu musi wachauya hanzi isu tinenge takafanana naye kutera kuti between now nekuuya kwaJesu pane basa rofanira kuitwa muvanhu vari vana vaMwari kuti vafanane naJesu Kristu. Now ukatarisa pfungwa iri kuumbiwa neBhaibheri ndeyekuti munhu akasikwa aine mufananidzo waMwari. Kwekutanga Bhaibheri ichiti ratanga rinotipa munhu akafanana naMwari. Kwekupedzisira richinzi Bhaibheri raakuvhara rinopedzisira richitaura kuti vanhu vachavingwa naKristu vanhu vane mufananidzo waKristu. In other words, project yeBhaibheri kugadzira vanhu vakafanana naJesu Kristu ndo project yeBhaibheri. Kana tichiti Bhaibheri raita basa raro pandiri, pana museamwa kana nyamuziwa, kana pana gono, kana pana soko, Bhaibheri rinenge ragadzira munhu akafanana naJesu Kristu. Teerera munhu waMwari, nyaya ndaidai, nyaya yakanaka yega. Ndiverenge rugwaro ruri kuna Varoma chapter 8 verse 19 inoti, nokuti zvisikwa zvinotarisisa zvikuru zvichimirira kuratidzwa kwavanakomana vaMwari. That's verse 19. Wakumana nyaya yakanaka iyi. Verse 20, nokuti zvisikwa zvakaiswa pasi pezvinhu zvisingagari, izvo zvisingadi hazvo, asi nokuda kwaiye wakazviisa pasi pazvo. Verse 21, zvichitarira kuti zvisikwa zvimene zvisunungurwewo pauranda bwokuora, zviiswe pakusunungurwa kwokubwinya kwavana vaMwari. Mwari wakakomboregoringwa kweshoko. Bhaibheri riri kuti panapa zvisikwa, mhuka dzose, miti, uswa zvinobhururuka, hanzi zvinhu izvi Bhaibheri riri kuti hapana chakatadza. Ende ndoidi uswa hauna kumbotadza pana Genesis chapter 3, hahusi panyaya yacho. Ndatarisa ndikaona kuti mhuka hadzisi panyaya yacho. Ndikatarisa zvirimwa ndikaona kuti hazvisi paprogramu yekutadza kwaAdhamu naEvha. Izvo hazvipo izvi. Asi Bhaibheri riri kuti zvisina hazvo kutadza, zvakaiswa pasi pezvinhu zvisingagari nekusingaperi, izvo zvisingadi hazvo, asi nekuda kwaiye akazviisa ipapo kuti zvimirire kuratidzwa kwavana vaMwari, kuti kana vana vaMwari varatidzwa, zvisikwa zvimene zvisunungurwe pamuviri wokuora. Vakumana nyaya yakanaka maningi. Bhaibheri riri kuti iro shoko raMwari riri kuti Mwari ane basa rinokosha zvekuti it's better kuti dhongi mheri, dhongi rambuya rizvare richigomera, zvichibatsira kuti munhu afanane naKristu. Teerera munhu waMwari, Bhaibheri riri kuti zvisikwa zvese zviri kukopareta naMwari pakubatsira munhu kuponeswa. Ndozviri kutaurwa neBhaibheri. Saka noziva ndichitarisa nyaya ndiri kuona zvisikwa zvakandipoteredza mumba nezviri panze. That's why nyati, buffalo soldier, ichitenda kubayiwa jekiseni, yopingudzwa, yoiswa joku, yorima. Bhaibheri riri kuti nyati iri kuti zviri nani kubayiwa jekiseni, ndopingudzwa, ndikoparete naMwari, zvingabatsire vanhu kuponeswa, vaburitse chimiro chakafanana nechaJesu Kristu. Ndiri kutarisa mapete ari mumba menyu nemasvosve. Iwe wakarara usiku 8 hours, wakarara uchiridza ngonono, mapete azere mumba namasvosve zvinotsvaka chikafu mukitchen, asi iwe uchiridza ngonono uchiburitsa masiriri. Hapana svosve rinouya mumuromo mako
kana bete, because nemapete ari pasi pemurayiro wekuti don't disturb masivanda, regara rengonono, zvinobatsira kugadzira munhu akafanana naKristu. Teerera munhu waMwari, iwe unofunga kuti madzvinyu aunoona 1 nechidhanana chaunoona 1 mumba menyu ndochega. Aiwa, Mwari akazvirayira kuti musandinetsere vanhu, garirai kure, ndoda kuti vafanane neni. Zvipuka zvese zvokoopareta. Ndosaka bhinzi isina kutadza yakanga ine murayiro musi wayasikwa kuti unorarama nekusingaperi, asi nekuti yakaiswa pasi pezvisingagari kuti ikooparete nebhayoloji yomuviri wako nomuviri wako, kuti ndikaiswa mumuviri wemunhu akatadza, ini ndisina kutadza ndofanira kunoora, nyangwe inini pandakasikwa ndisina mutemo wokuora. Nyaya ndeyekuti ndofanira kukoopareta naMwari pakugadzira munhu akafanana naJesu Kristu. Saka basa iri rinonzi remweya mutsvene, zvese zvakakupoteredza, zvapupu, chapupu chebasa raMwari, dzingava hembe dziri kukwana dzaifanira kuramba, waifanira kuti ukaipfeka yoti handidi, bhutsu iri kubvuma, ndati chese chauri kuita, waifanira kuti ukati kumbwa bhoki buda panze yoti handibudi, yaifanira kuramba, kuita ngani kuramba, asi zvinobvuma nekuti zviri kukoopareta naMwari kuti mauri mugadzirwe munhu, kuti musi unouya Jesu, iwe naJesu munge makafanana. Teerera vaEfeso chapter 1, pane kastatement kanotaurwa zvekare naMupostori Paul, vhesi ya 14 inenge yatanga pa13. Muna iye nemiwo makanzwa shoko rezvokwadi maari, evhangeri yekuponeswa kwenyu. Muna iye wamakatenda kwaari, mukaisirwa chisimbiso nomweya mutsvene wamakapikirwa. Vhesi 14, mweya mutsvene ndiye akutsanangurwa, hanzi ari rubatso rwenhaka yedu. Ndopandoda, mweya mutsvene ari rubatso rwenhaka youpenyu usingaperi. Rega ndishandise izwi iri, zvanzi mweya mutsvene ndigarantuwa woupenyu usingaperi. Saka mweya mutsvene ane basa rekuisa chisimbiso pauri. Kana aisa chisimbiso pauri, iye osetifaya kudenga kuti pane munhu panyika wandaisa chisimbiso. Munhu iyeye ngaaverengwe panhaka youpenyu usingaperi. Saka pane mabasa 2 anoitwa nomweya mutsvene mauri. Number 1, anotanga kushanda kuti mupfungwa nemwoyo namaitiro ufanane naJesu. Kana ashanda kwaGalatia chapter 5 vhesi ya 16 uchidzika, fambai nomweya, ipapo hamungaiti kuchiva kwenyama, nokuti mabasa enyama anoonekwa anoti upombwe, anoti tsvina. Ndo zvinenge zvichishandiwa nomweya mutsvene mauri, kuti urenge upombwe, kurara nomukadzi asiri wako, kurara nomunhu wausina kubvisira pfuma, kurara nomurume asina kukuroora. Mweya mutsvene anoisa mauri kuti urenge, kuti iyi itsvina, idhoti, handi izvi, woramba. Kana waramba, abvisa, odzvara chibereko chomweya, ndigo rudo nemufaro nekunaka norugare nokuzvidzora nokukudza vakuru nokuteerera. Odzvara. Kana adaro, pane munhu mukati akafanana naKristu. Kana adaro, mweya mutsvene oti right, basa rangu pamuchinda uyu raita, orayira vatumwa, orayira ngirozi kudenga. Malachi chapter 3 vhesi 16 inobva yatiyo, nokuti vaitya Jehovha vakataurirana. Jehovha akanzwa bhuku
yokurangaridza ikanyogwa, vari kunyora vatumwa. Saka ngirozi inobva yaudzwa nomweya waMwari, nyora zita ramasivanda, robva ranyogwa kudenga. Rako iwewe zita rinonyogwa uri pano panyika, ronyogwa kudenga usiku, nokuti Mweya Mutsvene agutsikana kuti agadzira mauri. Munhu anoti akaonekwa nehuku dzinoti maiwe munhu waMwari auya. Munhu anoti akaonekwa nemombe kudanga dzinoti dzese dzinoungana dzichikuma dzinoti mai vauya. Munhu anoti akaonekwa nevemuraini vanoti maiwe munhu waMwari vauya. Munhu anoti akaonekwa navaduku navakuru vanoti maiwe zarurai mukova munhu waMwari auya. Agutsikana newe ndozvawavi. Zita ronyogwa kudenga mubhuku, rinonyogwa mubhuku. Pano panyika Mweya Mutsvene obva ati ndakunyora zita raMwari pahuma dzako. Pahuma apapo ndo parinonyogwa nomweya waMwari, rinonyogwa mukati mupfungwa, hazvioneki paganda. Saka unenge uchiti kudenga zita riri mubhuku, panyika pane zita raBaba mauri. Kana zvadaro Mweya Mutsvene ashanda basa rake mauri apedza. Teera munhu waMwari, Mwari ngavakubatsire pandiri kutaura nyaya iyi. Iwewe reposition yourself, mira panzvimbo pekuti Mweya waMwari ati uyu ndipe mbezo dzangu nedemo rangu, ndigadzire pamunhu uyu akafanana naKristu. Chii chinofanira kuitika pauri? Unofanira kuteerera kurayira kweshoko. Unofanira kuva nekutenda kusingadistebwi nesituation yepanyika. Unofanira kuva nekuvimba naMwari kuti Mwari haakurasisi, Mwari haakudhambi samai vanoita abortion. Unofanira kutenda kuti Mwari akada nyika akaipa kuna Jesu, kuti vese vatenda kuna Jesu vanowana upenyu husingaperi. Unofanira kutenda izvozvo. Inzwa munhu waMwari, ndati unofanira kutenda. Kana watenda, pauri panouya vakuru. Vakuru vanonzi Mweya Mutsvene neboka ravatumwa kuzogadzira mauri munhu akafanana naJesu Kristu, anogona kutaura achiti vadikanwa tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti zvichazovei. Hamusati manyasoona munhu akafanana naMwari. Munoziya mai vemakuhwa vemuraini vakuenda kucheche, ndo vamunoziva. Asi maya vashandiwa naKristu hamuvazivi. Zvichigere kuratidzwa. Hamusati maona vamwene vaibheja kuti ini nemwana wangu hatiparadzaniswi. Vaibheja vasati vatenda kuna Jesu. Navo vatenda kuna Jesu, vakudayira muna Kristu, vanogona kuudza mwanakomana wavo kuti ndinokuda pano, unouya pano kana uine mukadzi wako, because handidi kukuparadzanisa nemukadzi wako. Zvinoitwa izvozvo namai vagadzikwa nomweya waMwari. Unoziva kuti zvandiri kutaura izvi, maiziva muchinda mwanakomana wenyu anoti akachibuda mumba akapfeka aine hovhorosi yokubasa achinoshanda, asi anodzoka nezvipanera zvokubasa, anodzoka nemabhega aba, anodzoka nehembe. Ndozvamaiziva munhu ari. Hazvisati zvaratidzwa kuti achazovei. Asi kana akatenda kuna Kristu, iyeye aiuya nezvinhu zvokubasa, muchamuona akuuya nesalari yaakashandira, kwete asina kushandira, nokuti akagadzikwa. Mweya wecorruption maari hapana. Mwane mweya wokuita nekutendeka nekuvimbika. Mwari vakukomborere. Pandiri kukunamatira, mira panzvimbo yaunoti Mwari, ndinoda kuti mandiri mugadzire munhu akafanana naJesu Kristu. Ndinokutsvakai Mwari kuti mandiri muchizooneswa ini nemi tinge takafanana. Dzora uso wako tinamati. Baba vari kudenga, tinotenda kuti shoko renyu ibenyu. Shoko renyu rinogadzira, rinoshanda, rinobaya, rinotonga mifungo. Kutendera mweya wenyu kupinda muvanhu venyu,
kuti mweya ashande kugadzira vanhu vakafanana naKristu, avo baba avo namukoma namai avo, zvikuru musikana uyu, vari kuzviisa kwamuri, vagamuchirei kuti iko mweya mutsvene aburitse chisikwa chakafanana naKristu. Amen. Uye mweya waMwari aigarira pamusoro pemvura. Pane point yandoda kuti ubate. Point yandoda kuti ubate ndeyekuti vhangeri, shoko raMwari, hariuyi kwauri zvakanaka. No. Pese parinouya pane paine zvakabhenda. Rinogona kuuya Mwari uinayo, asi wakanyura muzvivi. Nyika ino payakasikwa zvazvisiri right. Bhaibheri kuti iro nyika yakanga isina kugadzikwa. Chirungu chinoti yanga iri shapeless, yanga isina shape. Ndo zvairepo zvonzi paive pakadzika. Chirungu chinoti void, pasina chinhu. Bhaibheri roti paive nerima. Pese panosvika vhangeri rinokuwana uri spiritually shapeless, uri void, usina chiro, rima rakakufukidza. Zvonzi chega chinenge chiripo mweya waMwari. Saka mweya mutsvene basa rake raakaita panyika ino rekutanga raive rekuti kana nyika ichisikwa iyi, mweya mutsvene anenge aripo akagarira, achita make sure chanzi gomo igomo. Obva aita kuti gomo rirambe riri gomo nekusingaperi. Chanzi shumba, gudo, mutiro, bveni ngachirambe chiri gudo nekusingaperi. Chanzi uswa hachifaniri kuzochinja choita ndebvu dzavanhu, chofanira kuramba chiri uswa nekusingaperi. That's why iwewe neni tinowirirana kuti zvose zvinoitwa naMwari zvinogara nokusingaperi, nokuti mweya mutsvene aivepo nyika ichisikwa. Obva arunga mbeu kuti mbeu iyi